Sekizo Tshabangu otukiwa nevanhu nokuda kwemashoko atora pamusoro paJacob Ngarivhume. Ava vakati uri mutengesi nyarara, hapana naudza unopindira apa uri uri kudriver akukapture kwevanhu. Sambina mashoko abuda togwana Sekizo Tshabangu fake senator noti bo subscribe or like kuti now the bell icon. Tina pendo pakanyora achiti I strongly condemn the arrest of my fellow opposition colleagues. However, people must also exercise their rights with responsibilities as well. Do so within the confines of the law. I will make sure in my capacity as a senator and a leader of opposition in parliament, I will fight for his release. Anoposta Jacob Ngarivhume wamurukona oyo. Zvaita kuti tikapinda comment section, awa anotuga nezvimwe zvakatitaure panapa achiudza kunzi aiwa, Sekizo Tshabangu uri mutengesi. Unogara uchachitiritina kuti hatitoda kuona vanhu vanoita maprotest vachapatishina in the upcoming Sadc summit. But in this event yatirikuona vamwe vanhu opposition vakichikepchiwa. Jacob Ngarivhume anouya achikepchiwawo. Vanhu Sekizo Tshabangu anouya achitaura mashoko awo achiti aiwa, is condemning our the arrest of one of his fellow opposition colleagues. Tudze mafungiro enyu munotiva musoro mashoko aSekizo Tshabangu ari kuya achidismissiwa, ari kuya achishorwa nevanhu. Nyangome section medu musano subscribe or like, turn on the bell icon.